urege ndinonzwa kuti ende wachinja wasimba akuzi kusimba kuma ihembe dzandakavirikidza dzakawanda nekuda kwechando chiri kuno kuUK but zvisinei yanda mashoko achangotambira ndeyekuti muningira wangu Robert Tapfumaneyi anzisvo aadmitwa muhospital kuWest End ari kunzi apuwa mubhedha saka ndatiwo nekumo ndafara ndikati at least aita se apuwa mubhedha vana chiremba vanokwanisa kungoita se vachimutarisa vachimuonawo ari muhospital imomo but problem yandiinayo manje ndeyekuti handisi kukwanisa kumufonera kuti ndinzwe kuti size yemubhedha yapuwa single kana kuti double bed kana kuti queen size here apa ndiri kubvunzira kuti ndigone kutsvaga transport yekuti titakure mubhedha iwoyo kana kubuda muhospital tizive futi kuti unonokwana here kuti tiuise kumba apa futi ndikutofunga futi nedzimwe pfungwa nekuti ndakanzwa kuti vakambotanga vaenda kuparire nyatwa vakanzi kwakazara vakaenda futi kusuburban vakanzi kwakazara vakaenda kugomo vakanzi kwakazara saka ndataura kuti chamisika kuti saka dai akaenda kwese ikoko kubva apuwa mibhedha yese aizoisa pai ndakave nekukanganisika zvikuru at least akazongopuwawo zvake mibhedha kuWest End Clinic kuHarare kumaavenue so but apa ndaitofunga futi kuti nditsvage transport yachona zviri kuti netsei nepamusaka pekuti handisi kutoziva kuti anozokwanisa kuisa pai anyway izvozvo zvitogona kutaura naadzimai vake tonzwa kuti anoisa pai it's a family matter tinogona kuzoona kuti tingazviite sei but nekumwe kufunga ndatofunga kuti dambudziko iro riri kuuya kwaraita here ndatofunga kuti zvino dai akati opuwa mubhedha kuparire nyatwa opuwa mubhedha kugomo opuwa mubhedha kuWest End kana kuti ndiko ndokutiri kwaakaenda iko zvino zvaizobuda sei kuti tiitakure unoziva pese panoitika chimwe chinhu unofanira kuona opportunity apa ndiri kutofunga kuti akatora mibhedha yese yaakanga apuwa kwese ikoko anogona kutotanga furniture shop ovhura shop totora mibhedha iya tobva taisa mushop tototanga kutotengesa atoone business inose mukoma wake takutoita takutowiriranawo paipai kuti noti ndindatozvifunga izvinezvi kuti toita business rekutengesa mibhedha yanenge apuwa ikoko uyewo zvekare ndatofunga kuti pana kuti tibva tangomirira ipapo zviri nani kuti apota achingorwara zvake opuwa mubhedha oenda province to province achipuwa mubhedha ikoko but space manje patogona kutongoita mashops akawanda kupfuura kana TN kana kuti teachers furnitures anenge achitengesa mibhedha chete yaanenge achipuwa kwaanenge aita kwaanenge arwara but ndikutoona kuti still space inogona kuzopedzisira yakutonetsa saka tikangotora togona kutaura nametron ari kuhospital ikoko kuti chirege kutumira mibhedha yachona kana kuti tiitore isusu takungotengesa mibhedha iyoyo paeBay kana chinge taitengesa munhu anezi ngaatenga achabhadhara transport obva auya achizotora apa ndotozvifunga kuti izvi ndogona zvinotondiwanisa mari yematarenda yekuenda Ezekiel Guti University iri kuvakwa kubhindura maangoona president vachiikomishina saka ndotoona kuti mukana uye ndazaruriwa kuti at least nditotengesa mibhedha yanenge achipuwa saka takatongoita partnership iye anenge achingorwara achingofamba province to province tikapedza kubva kumasvingo tikaenda kubulawayo kumpilo tikapuwa mibhedha oya toita sei tongoisiya iriko kuti vatengesa paeBay mari yachona toshare ndoonawo mari yekuendesa kumatarenda kuzegu saka chingori papa ndingoti iye ngaangoramba achirwara achipuwa mibhedha ini ndotengesa paeBay ndobva taona mari ndobva ndaendesa mari iyeyo kumatarenda mwari obva ativhurira zvakawanda mwari anobata chinyararire anyway ndiri kutotambira imwe message iri kubva kuna opa zinda ari kutaura kuti apuwa newardrobe here opa handikwanisi kukupindura izvi nepamusaka pekuti achiri muhospital saka ndikwanisi kutaura naye but nyaya yandaa kutongofarira ndeyekuti ndatopindawo matarenda Zimbabwe Ezekiel Guti University yakutopera kuvakwa nemibhedha yandiri kupuwa kuhospital kuningira opa achingorwara ndapedza rekendi mukuseka nhamo kungeruka hazisi zvokusheya ungasheya nhamo yemomo munhu kufamba uchikutaura vanhu kuti iye zviri kumunetsa zvazoita sese hazvidzaro nhamo yemumwe hairegerwe sadza inhamo yangu asi iwo ndangotiwo ndingosheyawo nemi ndingokutaurirawo kuti ndo dambudziko rasvika kumba kwangu asi handa kuti ufamba uchiudza vanhu kuti ndo nhamo yaita se yapindawo kumba kwangu but it's a business opportunity an idea is a business tato business nekurwara kwomunhu